Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media. It is ZANU-PF team yevarakarishi government orders local authorities to clear vendors from undesignated areas within 48 hours. Chii chakadaro chinenge ngozi. ZANU-PF yodedzera kuti mapurisa ngaasunge vanhu vese vari kutengesa mumastreets. Saka isusu mubvunzo wedu seTFA Files TV uri kuti munoti vanhu shanda kupi, vanowana kupi mabasa imi muchitadza kucreata mabasa acho. Tichitaura kudai even kumarondera, municipality yekumarondera yodedzera kuti munhu wese ane bhasikoro ari kufanira kubhadhara license $5 per year. Chii chakadaro guys chinenge ngozi. Chii chiri kumboitika? Zimbabwe ka is a joke. Vanhu vari kuzama by all means, but ivo vari kuita inonzi daylight robbery ndo yavari kuita guys. Vanhu vari kutambura, muri kuona vamwe masingle mothers. The government has noted with great concern the proliferation of illegal vendors in central business districts and surrounding areas in the cities and towns across the country, and particularly the influx of night vendors or night trading, which has created serious health, safety and security concerns throughout the country. It has also been observed that the mushrooming of these unregulated marketplaces disrupts the operations of legal, registered and law-abiding traders, leading to increased unfair competition and potential financial losses. Illegal vending perpetuates unsanitary conditions as vendors operate in areas without potable water and ablution facilities, which poses a significant risk for disease outbreaks, diseases such as typhoid, dysentery, and cholera. In light of these pressing issues, the government is directing all local authorities to clear vendors from undesignated points within 48 hours from now. I'm sure machinzira mega zvekutaurwa negovernment inonzi daylight robberies. People are trying very hard. Vanhu vari kunze kwenyika vari kushanda, even dzimba vanovaka dzavanenge vatenga zvakanaka dzouya dzopazwa. Eni zvavakudza kuti mavendors ngaasatengesa. Muda kuti vanhu vaita sei? Uye government iri kudedzera kuti mavenda ndoakukanganisa pane mashopu ane malicense, saka vanhu vakutadza kuenda kumashopu nenyaya yekuti vari kutenga kuma-street vendors. Chii chakadaro guys? What is that? Asi vazukuru vambuya neanda munovaziva, they won't disappoint. Vataurawo pamusoro penyaya iyi. Aripo mumwe munhu auya akati they are not vendors by choice, create employment first. Mumwe munhu akati what's the alternative? These people are on to their last leg after industry was killed by the same government. Mumwe munhu akati the issue is simple, fix employment and the vending will die a natural death. It's not difficult to understand. Mumwe munhu akati cleaning with no alternatives is not the solution. Mumwe munhu akauya akati iye movabvisa voendepi? Vhurai maindustry muone kuti ndiani angaswere kutengesa mushonga wemusana. These are the consequences of poor government. You demolished houses, ignored hospitals, fuel you are selling it with US dollars, but vanhu muda kuti vashandise mazig. Now when it comes to an ordinary Zimbabwean, you treat them like desperate Somalians. Chiko naye vakuru, we give you all due respect, but in return you treat us like animals. Mumnakati the only job created by Zimbabwe government was for Chifayo. No factories running in Zimbabwe. So guys, handizi vinoti kudi because nyaya yachona yakora muto nematamburiro atiri kuita, nematamburiro ari kuita vabereki vedu nanambuya vedu nanasekuru vedu munyika vonzi ngavachiregedza kutengesa, torarama sei? Thank you so much.